Pamusoroi, tinochingamidzana zvekare kuchirongwa Tsika Dzavatema. Muchirongwa chanhasi, tikuda kutaura pamusoro pekukanda fodya pasi. Asi ndichangotaura ndakanangana nenhaurwa yekuti bute. Asi apa pandinoti bute kana kungoti fodya, ndikutaura fodya dzese dzinogona kushandiswa nemarudzi akasiyana-siyana kana dzichinge dzichida kutaura nevari kunyika dzimu. Zvinhu zvatinoziva kuti kana tichikanda fodya pasi tiri kutaura nevari kunyika dzimu zvinhu zvinozikanwa asi pane zvakawanda zviri panhaurwa yekukanda fodya pasi zvatinofanirwa kuziva kana tichikanda fodya pasi. Pane zvimwe zvakadzama zviri panhaurwa yefodya, panhaurwa yebute, panhaurwa yemudhombo, fodya yese yatingashandisa kukanda pasi. Pane zvakadzama zvatinofanirwa kuziva zvatiri kuda kuti tikurukure muzuva ranhasi. Chekutanga chatingada kukurukura ndechekuti ndezvipi zvinokandirwa fodya pasi nekuti hazvisi zvese zvatikakandira fodya pasi. Tinokandira fodya pasi kana pane zvakakura zvatiri kuda kutenda vadzimu nazvo. Tinokandira fodya pasi kana pane zvakakura zvatinoda kuchema kuvadzimu. Tinokanda zvekare fodya pasi kana pane zvakakura zvatiri kuda kusuma kuvadzimu. Tinogona kuda kuchema nhaurwa yebasa. Tinogona kuda kutenda zvatakasanganana nazvo zvikuru zvatakaachivha mukati meupenyu. Tinogona kuve takupinda parwendo runenge rwakakura runoda kuti tisume kuvadzimu. Tinokanda fodya pasi. Tichikanda fodya pasi kudaro zvinotaridzei? Ndicho chimwe chinhu chechipiri chatingada kuti titaure pamusoro pacho. Kukanda fodya pasi patinopfugama tichikanda fodya pasi kana patinogara pasi tokanda fodya pasi zvinotaridza kuzvininipisa. Kupfugama kutaridza kuzvininipisa. Varungu vanogona kuti humility. Tiri kuzvininipisa pamberi pana sekuru ndicho chokutanga. Zvekare patinokanda fodya pasi kutaridza chivimbo chatinenge tiinacho nana sekuru kati nevadzimu vedu. Ndizvo zvinotaridzwa zvikuru nekukanda fodya pasi, kuzvininipisa nechivimbo. Saka patinenge tichikanda fodya pasi tinofanirwa kuve tine ruzivo rwokuti apa pakuda kuzvininipisa uye pakuda kuvimba nanasekuru. Tabva ipapo, chechitatu chatingada kutaura pamusoro pacho chinova chinhu chikuru chatingada kuti titaure pamusoro pacho. Nemhaka yei tichikanda fodya pasi? Nemhaka yei tisingangomiri tobva totaura zvatinoda kunana sekuru tisina kukanda fodya pasi? Chii chakakoshera kukanda fodya pasi? Nemhaka yei zvakakosha kuti tikande fodya pasi? Chatinofanirwa kuziva ndechekuti kana tichikanda fodya pasi tiri kuunganidza dare. Nhaurwa dzakakosha dzechivanhu hadzipedzwi nemunhu ari mumwe chete. Nhaurwa dzakakosha dzechivanhu dzinopedzwa nedare. Saka kana tine zvinhu zvatiri kusanganana nazvo muupenyu hazvipedzwi nemudzimu mumwe chete, zvinopedzwa nedare. Vamwe vanofunga kuti kana pana sekuru vari pavari, vamwe vanofunga kuti kana pane mudzimu womumusha uri kubuda unonzi mutumwa, ndiwo mudzimu unenge uchipedza nyaya dzose. Mudzimu unenge uchibuda, mudzimu unenge wakagara patiri, unouya nedare rekumatenga. Paunozosvika kana uri mudzimu uri kubuda, unenge wabva kugara dare riri kumatenga. Pamwe vachitoziva zvatiri kuda kuzonokumbira, zvatogarirwa pasi kuti nhaurwa yakati inofamba nenzira dzakati. Nekuti hapana patinodana mudzimu tisati takanda fodya pasi. Tinenge tatokanda fodya pasi kuti dare rekumatenga rigare. Saka tiri kuti zvakakosha kuti tikande fodya pasi kuti tiunganidze dare rekumatenga tipire nhaurwa dzedu dzitambwe nedare. Nhau dzinotambwa nedare hadzitambwi nemunhu mumwe chete kana kuti nemudzimu mumwe chete. Uyewo chaive chivanhu chedu kuti kana dare richinge raungana, paitofamba chibako vanhu vasati vataura nhaurwa dzavanoda kuti vataure. Paifamba chibako. Chibako chaitofamba kuchingamidza vanhu vari kuuya mukati medare. Chibako chaiti vana samusha pavanonzi vaungane vataure nhaurwa iri mukati memusha inoda kuti itaurwe nana samusha, paitofamba chibako. Chero ikaita nhaurwa iri kuunganidza vana samusha nemachembere mukati memusha ichida kukurukurwa, ichizonzi muri kuzvinzwa here uko machembere, Chibako chaitofambawo kumachembere. Patinenge tiri kukanda fodya pasi, tiri kuchingamidza vadzimu vedu mukati medare ratiri kuda kuti vazotibatira, vazokurukura. Saka tati kukanda fodya pasi inhaurwa yekuunganidza dare tichichingamidza zvekare dare iroro. Dare rinobva raungana patinokanda fodya pasi kuti rinzwe nhaurwa yatiri kutaura nezvayo. Tikakanda fodya pasi, fodya iyoyo inozosumudzwa nedare ichipiwa kune vari kumusoro. Tine muzukuru wedu nhingi ari kuchema nhaurwa yakati. Hechinoi chibako icho Vanasekuru vana Nyati chabva kuna nhingi ari kuti aiwa tiri kutenda nezvatiri kuona mukati mekurarama. Chibako icho fodya iyo iri kubva kumuzukuru, muzukuru ari kuti chambofamba rwendo munditarisirewo mukati merwendo. Inhaurwa inenge yasumudzwa mukati medare. Zvino kana nhaurwa ichinge yasumudzwa mukati medare, zvave kudare kuti richitarisa nhaurwa iya kuti inofambiswa sei vagoona kuti vanobetsera sei. Hazvingopereri mukunzwa, vanofanirwa kutaura nhaurwa iripo vagoona kuti inofambiswa sei. Regai nhasi ndimbokupai muenzaniso. Tine muzukuru musoro wegomo akanda fodya yake. Musoro wegomo ari kunyika yevatorwa ari kuchema basa. Heyo fodya yasvika yafamba mukati medare dare raungana. Zvava kudare kuti richikurukura zvino nhaurwa yamusoro wegomo ari kunyika yevatorwa akanda fodya. Kuti heinoka nhaurwa iyi. Muzukuru ati ayuwira. Muzukuru ati atambura. Hupenyu hausi kufamba zvakanaka. Muzukuru ari kuchema zvekwamuri vaera Shumba kana vaera Moyo. Zvanzi aiwa ko ndakatadzeiko? Hupenyu kuno hausi kufamba zvakanaka. Tiri kutsvaga kushava. Tiri mukati memasango. Zvino vanobva vagara dare kuti nemhaka yei muzukuru ari kutambura, chii chiri kunetsa kumuzukuru kuti muzukuru asvike pakutambura kudaro. Nekuti mhinduro inofanirwa kuuya in one way or the other, mhinduro inofanirwa kuuya. Zvino kana fodya ichinge yakandwa vagara vakukurukura, Fodya haitongi dare. Dare rinogara roona nyaya semamiriro ayakaita. Tiri kuti kukanda fodya pasi does not override or act independently nemamiriro anenge akaita dare rako. Kana uchinge une mhosva wakatuka mai, nhaurwa iyoyo inotaurwa mukati medare. kuti uyu ari kutambura nekuti vadzimu vekwamai vari kuya vachinyunyuta akavatuka. Zvino pane mhosva yaanofanira kutotanda botso kuti upenyu hwake hunge huchimira zvakanaka. Inhaurwa yedare kuti ikuonese kuti unofanira kutanda botso. Inhaurwa yedare kuti iite kuti uzive kuti unofanirwa kutanda botso. Inhaurwa yedare rekumatenga kuti rikuzivise kuti unofanirwa kutanda botso. Mhinduro iyoyo ndiyo inogona kuuya iri munzira dzakasiyana-siyana dzekuti uzive kuti unofanirwa kutanda botso. Ndichazozvibata zvekare muchirongwa chinotevera. ndichipaiwo mufananidzo wezvimwe zvandakasanganidzana nazvo asi iri nhaurwa yokuti pane zvandaifanirwa kuziva kuti ndinofanirwa kuita. Saka tiri kuti patinenge tiri chikanda fodya pasi zvakanaka zvikuru nekuti tine dzimwe nhaurwa dzinogona kupera nepamusoro pekuti takanda fodya pasi. Ndichange ndichipa muenzaniso yakaita seizvozvo muchirongwa chinotevera kuti tine nhaurwa dzinopera nepamusoro pekuti takanda fodya pasi. Tinoda kuzotangira ipapo muchirongwa chinotevera patinenge tichitarisa kuti tinokanda fodya pasi dzimwe dzenguva asi zvatinokandira fodya pasi hazvibudi. Ndambokupai muenzaniso wanhasi wekuti tinogona kuve tine chikamu mukati mematare edu chinoda kuti chigadziriswe vadzimu vasati vativhurira kuti zvinhu zvedu zvifambe nenzira yakanaka. Muchirongwa chinotevera ndichamboenda mberi ndichitaura nenhaurwa yefodya mukati mematare kuti tinzwisise kuti zvakawanda zvinoitika kana tichinge takanda fodya pasi. Tisaora mwoyo asi tinofanira kunzwisisa nekunzwa vadzimu vedu vachitaura pamwe vachitotipa ari makope tinzwisise zvinenge zviri kuitika mukati mematare edu. Ndizvo zvinotipa kuti tizive kuti chivanhu chedu tiri kubvepi nacho, tiri kuenda kupi nacho, nokuti vamwe vakazopedzisira varamwa chivanhu vakati hachishandi nepamusoro pekuti vakakanda fodya pasi. Zvavakakandira fodya pasi zuva nezuva hazvina kubuda. Tinofanira kunzwisisa nhaurwa dzematare. Umqambisi, the African teacher. Ndatenda.